Ah, nhasi nyaya yatinayo nhasi ha inyaya iri kupisa ika. Ah, rega ndimbomwira zvidrink, rega ndimbomwira zvijusi ndisati ndaverenga. Maititi muri sei? Ndiri musikana ane makore 30 anga achigara neboyfriend yake. Boyfriend yangu hapana chayanga isingandiitire, zvese yaindiitira kusvikira ndazomutaura kuti ndine pamuviri. Boyfriend yangu yakabva yafara semunhu anga achida mwana zvakanyanyisa. Akanditengera mota, akanditengera imba. Amai Titi, mamanzi ekutanga emimba iyi ndanga ndiri kuitwa kunge kamwana kacheche. Zvino iko zvino izvi mimba yakufanira kuchikura kuti irakidzire, asi kutaura chokwadi amai Titi, mimba yachona hapana nekuti ndagara nemukomana wangu nguva yareba mimba isingabati, saka I just had to tell him to lie kuti ndine pamuviri. Iko zvino izvi mimba yakusvika kuma 5 months, ari kutobvunza kuti indava dumbu rako risiri kukura, ndoita sei? Ah, ah.